Aikanimbokuudzai guys, musabhilivha kumaprofita. Rega kubhilivha kumaprofita. Ndakadai so ndiri pano ndoda kungoti nditaure zvimwe zvinhu zvinoitika. This thing chinhu chakaitika, zvinhu zvakatoitika. Panapa ndiri panapa. Andina mudzimai wangu akashaika. Ashaika mudzimai wangu. Zvinondirwadza, zvinogara zvichindibata. Pane zvinhu zvakaitika apo neapo zvakatokonzerwa nemaprofita zvandisingakwanisi kana kutsanangura kana kutaura nezvazvo. But mudzimai wangu akashaika. Ndoda kukuudza chokwadi. Kushaika kwakaita mudzimai wangu aibvengawo achienda kumasowe kumadzibaba. Achienda kumasowe kumadzibaba kuna namadzimai vaimubatsira. Vana madzimai ava vachimubatsira ava akatombouya akanditi, baba kali kwanzi namadzimai muuye kuchechi. Ndikati ndikaramba, ndikamuudza kuti ndoenda kuchechi kwenyu kunani? Iye hama yako iri munhu iye? Akanditi no, kwanzi muuye kuchechi tigare pasi timbotaura nezvelife yenyu chichi nezvemba yedu. Ndikabva ndati handiendi kuchechi kwenyu because hakuna munhu wefamily yako. Dai kwanga uchinzi munhu wefamily yako ndaigona kuuya. Ndobva ndaramba. Ndobva agara muna April, ndobva auya futi akati, baba kali ndaenda kuchechi kumasowe asi ndaudzwa kuti kwanzi imimi muchafa pakati paAugust, July kana August, pakati pemwedzi iyo miviri munogona kutisiya. Ndikabva ndati iwe nyaya uri kutaura ndiyei? Kwanzi vangondidaro kwanzi muuye kuchechi. Ndikabva ndati no, handisi kuda kuenda kuchechi. Ndikaramba ndikati handisi kuda kuenda kuchechi. Ndikaramba ndati handisi kuda kuenda kuchechi. Ndobva next week yachatevera vakati kuda wakanosvika wakabvunzwa kwanzi madzibaba okwenyu vati chii? Ndinopinda Sabata Apostolic Sabbath Church. Kuchechi kwedu tinoverenga Bible. Kuchechi kwedu tinobhilivha in Jesus Christ. Hatibhilivhi kuzvinhu zvembiya. Hatibhilivhi kuminamato yenhombo. Hatibhilivhi kuminamato yembiya. Hatitauri zvemagati. Tinobhilivha muzita raJesu. Kana chiri chiprofita chinofanira kuonekwa chiprofita ichi chakamira sei. Saka aenda ikoko akauzoya next week yacho akati bakali ndapiwa minamato kwanzi mugeze minamato ishi. Umwe wacho mugare nawo muhomwe nokuti kwaendaona upenyu hwenyu huchiparara pamwedzi inotevera apo. Ndikamuudza kuti no, minamato yako handidi kuishandisa because ndikashandisa minamato iyi zvichandinetsa. Mudzimai wangu anga akazvisenga. Ndikamuudza kuti ndikashandisa minamato ndaparadza nechitendero chandoita. Handitendi zvinhu zvakadai. Kwanzi handakuigeza ini, ndikugezerei sezvataura nemadzimai vati kana mukatadza kuigeza ndigeza hangu ini. Ndikati ita zvaunoda because ndiwapiwa minamato ini, handigezi minamato iyoyo ende handitoidi munomba. Ndakatonetsana asi ndikaona kuti sometimes unoona mudzimai wangu akanga achiwirirana nevanhu ava. Vanhu vane kumusha kwake, inini ava nava ndivazivi. Ndakatanga kutongovaziva nekuda kwokuziviswa nomudzimai wangu. Ndio kumusha kwomudzimai wangu. Tabva ipapo zvakazoitika mudzimai wangu akazvisenga. Mwedzi yekunobatsirwa yakasvika, nguva yakasvika yekubatsirwa. Even zvanga zviri pakanoita scan kusona pakataurwa kuti anobatsirwa musi upi, date ranga riripo. Asi date rakati rasvika haana kurwadziwa nenhumbu. Zuva rakazotanga kurwadziwa nenhumbu tikazama kuti timusenge navamwe bamunini vangu tiende newe kuhospital. Akaramba akati handidi kuenda kuhospital. Nemhaka yeyo kwanzi madzimai vati ndisaenda. Madzimai vaya futi. Madzimai vati ndisaenda. Ndiende musi wa 15 August, musi wa 15 July. Wakuenda musi wa 15 July sei nokuti sone akatoti musi wa 9 unofanira kubatsirwa. Tara mazuva atodarika ne5 days kwanzi ndoenda musi wa 15 ndo pandichaenda. Akaramba. Wanga uri musi wa 13 akaramba. Munhu achingoramba achiti mvura iri kubuda mvura. 13 14 achingoramba. 14 15 ndo pakazotenda akati aikono ndabvo. Ndobva aenda ndandiri kubasa. Ndobva azoenda achitaura pafoni akati ndakuenda. Akasvika kuhospital ndobva aoperate. Aoperate kwandobva ona kuti ane matwins. But mwana 1 already anga atoshaika. So mwana 1 akashaika. Ndobva kwasara mwana 1 nanhasi aripo Kelepo chimukomana anga ane vakomana 2 vakomana chete. Agara kudaro ndobva ndapiwa leave kubasa 3-4 ndikapiwa 2 weeks nekuda kuti mwana wangu ashaika. Varungu vanounderstanda nyaya dzesituation yekushayikirwa nemwana. It's my family and the closest family. Vanotofana kuti vaunderstand. Zvakazoitika musi wa 29 musi wa 28 mudzimai wangu akamuka masikati akati ndiri kunzwa kunge chikuzarirwa kunge flu chichi. Ndobva ndatsvaka jinja negarlic inoda kwecorona iyi ndikati maybe zvinongoti zvecorona. Ina handisi kuziva kuti atotaura namadzimai futi kuti
madzimai ndaita sei ndakurwara handizvizivi manheru ingati I think pamune washeni yanga iri mumba ndaitowacha washeni ndati ndiwache washeni manheru past 5-6 kwakutosviba noza muchando kunokurumidza kusviba winter kunokurumidza kusviba vakasvika wana madzimai vangu vari 3 ndobva kuti tauyawo baba kali makadii andosimba vari maikaneti vari mumba tauya kuzoona mwana vakabereka kabhegi madzimai vacho ndovaziva zvangu vabereka kabhegi ndobva vapinda mumba muya umo ndobva vanamatira vakati takunamata chichi saka indakapinda mumba ndikanimorisawo vanhu ndagara mumba vakati pane munamato watoda kugezesa madzimai baba kali endai munogara panze zvenyu tivagezesa vakaita minamato yavo ini ndichiwacha hangu ndiri panze ndikapedza kuwacha ndikatobuda zvangu kuti ndingarambe chingonetsa vanhu vari ngoti zimumba vari ngoita noise ndikandibude ndinde ndinofamba kugedhe ndikaenda kugedhe ndikandotendera kugedhe ndikatobuda ndikaenda vakazondifonera vakati uri kupi tatova kumashamwari dzangu kuseri uri kupi ndikati ndakagara kuno chika ndapedza ndakadzoka ndikapinda mumba havana kugara ndakati ndichingopinda mumba vakangobva vangu nditi tora munyu uyu nenhikirikiri nemichinjikwa mitatu nemichinjikwa 16 yanga iri 6 uise kumadziro usungirire kumadziro chichita takutoenda zvebhizi takutobuda ndichitara mudzimai ndakaona achibvunda akagara pachiyako zvaita sei kana ndichigeswa nemvura inotonhora wageswa kangano ndageswa kanga ka6 zvawageswa ka6 taura une operation isati yapora uri kugezwa mvura inotonhora muchando munomu aungakuvari here kanzi handiri right achitobvunda ndikabva ndaenda mumba mangu mune gasi ndobva ndalaita gasi ngati mumba mudziye ndobva ndalaita gasi ndichipinda mumagumbezi ndobva apinda mumagumbezi usiku ndikaona munhu akutonyanyisa kuti kunge ari kurwara ndobva ndakafonera chitsano hanzvadzi yemudzimai wangu ndobva ndavafonera vakati kwasviba hatingadi handingauinjauya mangwana makuseni acho tichimuka mudzimai wangu ndobva ati ndichida kuenda mwana kucresh akati mwana firstborn ndoenda kucresh ndichida kuenda naye kucresh ndobva ati no saenda nemwana kucresh ukaenda nemwana kucresh chichaangu taura mastatement akaona no alright chirega ndidi ndikubikire porridge semunhu ari kumuka makuseni achimwa mapilisi ake operation ndobva ati musabika porridge ndigadzire pasi ndirare pasi pamubhedha pari kupisa papisa pamubhedha nhasi kuchitonhora kuda kwaita uri makore kune mhepo ende munoza July kunotonhora mumba ndikati kunopisa sei munomba kwanzi ndiri kutonhorwa nechando zvisingaite akanditi ndakazogadzira akutoita zvenharo achiti handina simba ndoda kuti ndidini ndobva aita zvenharo ndobva ndati ndagadzira pasi ndikabva andichigadzira pasi akabva azoya akati ndigarei padhuze neni makandigreba ndakagara naye ndakamubata sezvozvo pandangonogara naye ndakati ndakamugreba ndobva ati makumbo angu ari kutonhora akabatwa nechiveve nditovei ndobva ndadzisa mvura ndikamutova ka1 haana kunzwa chinhu ndikamutova kechi2 haana kunzwa chinhu kechi3 ndobva ndakangoona kuti pane nyaya iri kuitika ndobva ndoda kufonera ambulance akaramba kuti handiri kufonerwa handiri kufona ambulance chichi ndobva ndati chiuyawo akadzoka ugare padhuze ndobva ndadzokera ndikanogara ndakamubata zvaangati ndimubate ndakaita 2 minutes ndichida kumubata akatanga kuda kuti achita kunge munhu akadzipwa ndo kupera kwaakaita akabva ashaika musi wa29 July makuseni kuma past 7-6 makuseni. So nyaya ndoda kukudza ndekuti chiri kundirwadza ndechekuti 1 mwana wangu akashaika, madzimai ndo vanga vati enda kunobatsirwa musi wa 15 usakurumidza kuenda, mwana wangu ndobva ashaika. 2 madzimai ndo vakauya vakagesa mwana wangu nemunamato avomba, mudzimai wangu akashaika futi. 3 ndo vakamboti ndichafa inini, mazuva vakataura handina kuzofa, maybe kana ndageza munamato uyo aizofa ndiani. Vanhu vaMwari ndaita statement pa public kuti muzive zvakaitika. Munhu akadaro anonzi Clara Majaka, anobva kuShavana munhiye. Nyaya iri kundirwadza even now, I don't know kuti ndoita sei, ndoiudza ani, but toda kungokuudzai kuti munhu akageza mudzimai wangu akamukachifa, ndiye akarambidza mudzimai wangu kuti aende kuhospital kunobatsirwa mwana wa1 akanoshaika. Ndiye akaprofita kuti ndichafa mwedzi iyoyo indikatadza kufa ndekuti ndakaramba kugeza nemunamato, akageza nemunamato akashaika. Saka toti chii kunamata here? Saka ndoda kukuudzai guys, I warn you, nyaya dzemadzibaba, please stop, open your eyes, ngwarai zvimwe zvinhu. Munopera kufa, vanhu vari kuromba nevanhu, vanhu vari kuromba nemimi. Ndoda kukuudzai, this is real story yakaitika muna July. Izvozvo ndiri panapa, vana vangu handiri kugare navo, vari kwavari. Handina mwana wangu handiri kuona, handisi kuziva mwana wangu anoda sweet here nhasi, anoda kudya chii, handisi kuziva mwana wangu arara sei. Vari kuzikanwa nehama dzemudzimai wangu.
because handina zvandingaita. Please guys, ngwarai. Ndodo kuudza chokwadi. Indonzi Godwin Makumbe Chipinge ndobva kumberengwa kugara. Izvi ndo real story. Vanotondiziva ndondiziva. Ndokuudza chokwadi ndo zvakaitika. Even now ndiri kutambudzika. Izvi kutambudzika kwandakaita pafinara ndakatambudzira zvakawanda zvakanyanyisa kusvika ndibatsirwe nevanhu vevakidzani vangu kumusha. Kusvikana nhasi ndiri pa0 handina chandinacho, handina musha nokuda kwokuitiswa nezvinhu. Vanhu vemadzibaba please. Izvozvi pane mavidhiyo akawanda vanhu vachibudisa madhimoni kuita vanhu vada kurara nevanhu pasowe. Izvo zvinhu inhema. Vanhu vemasowe vanotamba nepfungwa dzevanhu. I want to tell you truth. The Bible says nguva yekupedzisira kune maprofita inhema achauya. Nguva yekupedzisira kune vanhu vachada kuita minana nemashura nemazviratidzo venhema. Izvo zvinhu hazviko. Believe muzita raJesu. Tsvagai Kristu nguva ichiripo, mutende kwete kutsvaga muprofita. Ndinokutendai, dai Mwari akubatsirai muitirwe nyasha. Amen.